chii chiri kuitika kuZUPCO uko? Pane mashoko anobuda achiexposwa nevakomana veKozo vamuudza kuti ava vane intelligence system yavo vachiti aiwa vakomana vari kushanda kuZUPCO vari kubatwa zvisiri izvo vachionekwa kuti vane mwedzi yakati kuti vasingatambiri dzimari dzavo. Mashoko anobuda panapa toganaona kukomana veKozo vanouya vachikritisaiza aiwa the ruling party negovernment yayo pamusoro pechiitiko ichi chiri kuonekwa aiwa sekunge chiri kunyatsokuvhioleta vakomana ava kana kuti chiri kunyatsokuvaisa muinstitution yekuti vanenge vari muenvironment vasingakwanisi kuramba zvakanaka. Sanapenda mashoko anobuda nyugwa pana mubva wasubscribe like trondopera uchipinda paende kuzwa vanoposta this basa ramukuona ZUPCO nyara vachiti Mr. ED, are you aware that all ZUPCO workers have not received salaries since 9 months ago? However, they have been receiving ZIG, which is coming conditionally. In your words, you said brick by brick building Zimbabwe. Ndo mashoko anouya panapa vachitaura vachiudza vachiadresa nemutungamiri wenyika chiti aiwa mutungamiri wenyika munotombozivawo here kuti zviri kuitika kuZUPCO uko kambani yatoziva kuti aiwa iri run and owned by Zimbabwe nebe state. Onai zviri kuitika, people vane about around 9 months vasingareceive aiwa salary yavo chaichai inovagutsa zvinzi vari kureceiva mazipi but pane maconditions anenge aripo. Chiriko chatiri kuona kuti vakomana veKozo vari kuchiexposa zvari kuuya vachiti vachibvunza mutungamiri wenyika kuti aiwa kana imi musiri aware of it nyaya yakanyararwa ayo ndoda kuti itoadresiwa kana mutungamiri wenyika chitombofaya vanhu vangava vachiita zviri macorrupt deals kana kudzvinyira kana kubatira vanhu vanhu ivovo tombobatwa accounted for. Mashoko anobuda chitogwa panapa nevakomana veKozo imbotoziva kuti kudii pamusoro pamashoko avo pinda kumisection medu. Subscribe like, bell icon.